Aiwa, ndida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pachibanda media nepaSaint TV. Zvakanyanya tida kutenda nesapoti yamuri kupa Baba Barnabas Chirenje. Baba Barnabas Chirenje ndo mudhara venyu apa. Anditi vamwe munoti mukoma, vamwe munovati munin'ina, vamwewo munoti vahanzvadzi, vamwe munovati baba, vamwewo muchivati mwana, zvichienderana nemazero. Aiwa, tatiregai tiwezovaona zvakare pazuva ranhasi, zuva ravashungurudza nekuda kwekuti muganhu kana kuti mukaha wasvika. Asi inini ndine kutenda kwekuti nemimimi mukada kuti zvinge zvezvinochinja mangwana zvinogona kungomuka zvakachinja. Asi chekutanga ndinoti makadii ndane mazuva ndisiri panapa nekuda kwezvikonzero zvinobata zvimwe zvachona zvatisingagone kunge tiri tinokontrola pachedu. Asi ndinoti simba itinzwe vana vehanzvadzi dzangu. Kwakadii kwese kwamuri. Zita rangu riri pachitupa ndinonzi Uncle Saint, chanzvadzi chamai venyu, chigotwe mumba mana mama. Ndati ndichingosvika ndikati ndimhanye ndizoona Baba Chirenje. Baba Chirenje, mazuva anga awanda, totopanana chishanu. Ndizvozvo chaizvo. Tinotenda kuti makafambawo zvakanaka here? Aiwa, tinotenda zvakanofamba, takafamba zvakanaka. Aiwa, zvakakosha. Tinotenda kuti madzoka kuti vazukuru venyu vanga vakakumirirai, vanga vachida kunzwa kuti ndezvipi zvapanzvimbo. Aiwa, tinotenda. Asi tinotenda nekuti makanga muchivapa maupdates. Tinotenda zvakare Chief Chibanda nekuramba vachiuya kunyanya nemusi wesvondo vakati angu ndakutomhanya ndinodii. Ndizvozvo. Ino ndiri munzira ndaingokurudzirawo vamwe kuti aiwa ngatisakanganwe. Aiwa, takakuonai muri pangundu. Taisa paziva takabva tapaziva ipapo. Imamukonewo kupaziva kana kuti ndima ana chenzira ka makanga muripo mashofe. Takapafamba zvichokwadi. Aiwa, tinotenda pamwe chamakanga musingazive ndechekuti pakucherwa vachigadzira nzira. Naika. Aiwa, nzira iri kugadzira. Aiwa, tinotenda. Aiwa, tinotenda kana vachigadzira mugwagwa. Mugwagwa wanga washata. Waita matsaona anotyisa. Saka Baba Chirenje, tati ndiuyewo nditozonzwawo kuti maupdates akamira sei. Semunhu anga ane mazuva asipo. Ndakanga ndaenda kumwenezo kunhamo, ndokwandakanga ndiri. Asi ndaiona. Asi ndati semunhu ajaira kunge ari anouya paground achinzwa first hand information. Ndichinzwa zvakare pamwe chete nehama dzangu dzandinadzo, vazukuru vangu ava. Ndizvozvo. Tipewo update Baba Chirenje kuti taapapi zviri kufamba sei. Tingati izvo zvinhu zvedu zviri kufamba mune zvakanaka. Zvina Mwari mukati, zvakaropafadzwa. Regai nditange kutenda hama idzodzi kuti aiwa, basa riri kufamba zvakanaka. Tinosvika chete. Vanhu vakanga vambotishandisei mari pamashure apo. Saka iko zvinezviwo kana ichiuya iri kuuyawo zvishoma asi iri kuita sei? Iri kuuya. Izvozvo tinozvikudza, tichizvitenda. Mari yedu yataunganidza Baba Uncle Saint iri kuma-pounds nekuma United States dollars. Kana tichitaura zvekuma-pounds tikutaura zve11,737 pounds ine masenzi anenge 51. Alright, iyi yamuri kutipa iyi tiri kuda kuti tinge tiri tinojekesa. Iyi yamuri kutipa iyi 11,700 nemasenzi akaraudzira. Anditi iyi ndeye papi chaipo. Ndeye kuGoFund. Alright, kulink reGoFund reria. Asi takazotamba nayo anonzi maconvention tichiconverta tichiisa kumadhora nokuti iri kusvika kuiri kuya iri kumapounds asi inozoiswa kumadhora. Saka taisa kumadhora iri kutipa 15,456. Alright. Kusvika pari zvino iko zvinezvi ndo zvandiri kutaurwa nevari kubata mari. Chinhu chatisina kunge taisa into consideration chatazoona mukufamba ndechekuti mari idzodzo pakuconvertwa dzichibva mupound dzichienda kuUS dzine macharges
anovepo anobatwe ndizvozvo. GoFund pachezvayo mari yakapinda muGoFund kuti ibude ende kuna beneficiary pane macharges ari kubatwa. Kuti izobva kuna beneficiary ichizouya kuno kwatiri ine macharges ari kubatwa. Saka nhau yemacharges haisi yemuno muchete, kana yasvikawo muno kuti tichizobvisa mubhanga tiendese kumagweta ine macharges zvakare ari kubatwa. Saka vanoita kuroti pese pari kufamba mari maoko ese ayapinda pane iri kutosaramo imomo, pane iri kusara, ende iri kusara yachene wakatasa uwandu hweiri kusara kwachene unotosvika kwakuti nai Mwari dai yainzi iri kungouya iri keshi uchienda pakeshi uchienda pakeshi zvichipera, asi izvozvo hazvigoni, inofanira kufamba nenzira iyoyo kutiwo vemabhengi vawane mabasa tichienderera mberi. Saka figure yamuri kuona 15,456 kana yakuzobva ikoko yako yakuno inosvikoderera zvinoshamisa, nokuti hazvishamisi kuti kuderera kwaine inogona kupedzisira yako 14,000 imwe 1,500 yatodyiwa nemabhengi nematransaction anoitika mumhepo. Ikoko GoFund kana ichibudisa mari muGoFund account ichiendawo kuna beneficiary iri kubata mari zvakare. Ndo research yataita nhasi dzombongororo taita inonzi dzombongororo. Zvisinei zvakadaro tichitora mafigure iwayo sezvaari sezvamuri kuona ndakuti tichimbotora sezvamuri kuona. Zvamuri kuona ndizvokuti kunyika yekunze uko kwane 15,456. Apa tichiri kutaura isati yarohwa pasina chatabviswa. Tangoenda paGoogle tangogoogla pataona kuti mari iri muGoFund mumapounds tichikaisa kuUS inoita mari. Ndo zvataita. Saka tiri kuti mari mafigures atanga tichinzwa nekukurukura tichibatanidza isu sevanhu vasina kudzidza zvemari tanga tichingodzura zvakadaro touya tozivisa vanhu zvavari kutoonawo. Zvinogona kunge mari yedu ine kakudzikira than actual amount yatakanga tichiudza vanhu. Ndizvozvo takashandisa mafigure edu atanga tichishandisa iwaya mari iripo tinogona kuti nhasi tasara $3,950. Tisina tunotanhaurwa pasati patabviswa dzimwe tiri kungotaura manyorerwo ayakaitwa. Asi kana yazotanhaurwa ndo patinoona kuti panhambo yekuti titi tasvika pa25,000 pakuda takuti takuda 3,900 kuti tisvike pa25,000 hatizokwanisa kusvika pa25,000. Tinogona kupedzera tamu 23,000 or 22,000 point chakuti. Saka ipapo ndati ndipajekesi ndekuti vanoita zvemari vandikumbirisa vakanditi jekesai kuti nyika varidzi vemari vazvizive kuti zviri kufamba sei. Saka tingangoti pamari yedu yatinayo muzhinji hwayo tisina kuitanhaura tasarirwa ne$3,950. Ndo pasina chatanhaurwa. Kana yazotanhaurwa yavewo imwe nyaya. So tiri kuti munenge machihwerengedza nemari dzakemaeco cash, mari dzana mukuru dzana world remit, zviri kuratidza kuti pane pasara mari inoita kuma 3,900 pasina macharges, pasina zvakare mari yekubank, because I understand mari yese iri kungobviswa ichiiswa muhomwe imwe chete, kusina mari yati yabviswa kubank. Pasina machaji, hapana kana charge kubvira kumiri kusvika kuno yataisa pamari yatinayo nhasi. I think vamwe vanhu vakaita kuti zviite sekudaro vakakurudzira kuti daro ndini naChibanda chatakanga tichiitira mari dzevaridzi hadzisi dzedu.
dzinoda transparency. Ndizvozvo. Ivo vega ngavachiziva kuti kune mari dzemabank charges dzinodi dzinozobviswa nekuti ndivo varidzi vechi vemari. varidzi vemari. Ndizvozvo. Ayo ipapo ndoda kutenda baba Chirenje nekujekesa. Muri yeZimbabwe ndofunga kuti izvi zvakadi zvakajeka. Nino ndanga ndakatomirirawo ripoti iyoyo. Pavatombondiudza tisati tagara panapa, kamufaro kangu katomboita kudzikira pozi ini ndanga ndichingomhanya nefiga yekuti mari iri kupinda Ndizvozvo. ndisina kuconsider kuti mukufambiswa kwemari pane vanofanira kungewo vari vanodi pane mukufamba kwemari pane macharges. Pane macharges. Kubhadharwa kwekufamba kwemari yachona. Iwo wanga waita sadrive. Saka pane vanozoita zvemari ndo vazotidzidzisa. Isusu tanga tichitoitawo pachidhiraivha ipapo kuti aiwa mari yedu yasvika, mari yedu yasvika. Wanga uri mufaro wedu kuti mari yedu yasvika. Asi ichazodyiwa apo, yodyiwa apo, yodyiwa apo. Saka patinofunga kuti tasvika pa25,000 tinenge tiri pasi nemari inokwanisa kuita 2,000. Right, muri yeZimbabwe ndofunga tiri kungozvinzwira ripoti yemari dzenyu kuti zviri kufamba sei. Kureva kuti zvoni aiwa tatosvika. Ichokwadi tatosvika. Asi kurudziro yavepo ndekuti ngatichingozamurirai zvakare kuti mari iyi inge iri inokwana kuti vaChirenje vange vari tora mari iyi vachiendesa kwavanofanira kuendesa. Tizivisei senyika kuti ndimi isusu kumapepa nechii zvinonzwisisiwa nemi. Zvapapi muri kufambisa papi nekuti zuva ndimangwana asi mari hatisati anayo yakakwana nekuti iri kuzvamburwa haizikanwa kuti painonotorwa mangwana zvinenge inosara yave pamari. Muri kucommunicata here nehama dzamuri kufanira kunosvitsa mari? Dzanditi kunyika toda kuti titende zvizhinji namainhasi titabva pano pakuseni tichiti tinosangana nemagwetabi edu kuti tinzwe kuti vangatiyamure sei pakuti chema nekuti mari yedu haisati yasvika panhamba yainofanira kusvika. Saka tanoonana nemagweta vakanga vakatiti na10 asi wose zvisinei vazowanika kuma3. Asi hatina kuneta, taramba takagaririra, takazovaona vakati chichemo chenyu taisa chichemo chokuti zuva ramangwana hatiri kukwanisa kusvika pamari yamuri kuda. Mungaiti wedzerowo here kuti hama dzedu dzokutenda idzi dziri kutibatsira dzinge dzinotisununguke zvishoma. Asi munoziva magweta semagweta vanobva vaisaka mutemako zvinove zvinovaka nyika yedu zvakanaka. Saka asi tazongopindurana vakabva vatiti alright ngatichichovha zvishomanana kuenda kumberi nekuti effort irikuswa nevanhu ava nesu tiri kuiona. Naivo vatenda magweta vakati zviri kushamisa zviri kuitwa nenyika nevana vose vari pasi rose. Saka vatiti wedzerei zvishomanana. Asi kuwedzera kwacho neinini kwandiri kwamboti ndambobuda ndakabatikana ndakati zvishoma dai manga matipushira kumberi. Vakati kwete, chisvikai musi weFriday. Musi weFriday iwoyo toonana zvakare na3 PM munenge mapedza mazadzikisa. Saka mazoeda awedzerwa kusvika paFriday na3 PM. Alright. I think zviri kujeka izvi hama dzangu ndo imwe wari yangu. Muri kundoona ndau tiri kuita kuvhenekerwa nematochi. Muno maChirenje hamuna wausiku makenduru ndo ari kutovhenekerwa akabatwa nevakomana nevasikana kuti tionekwewo. Wari yangu yanga iri ipapo yekuti mari zvairi kudiwa mangwana mukuverengawo kwada achiita mari yanga isati yasvika pakuti gedye. Aiwa mukana wavhurwa zvakare tichitenda kuti mukana uyu ndiMwari ari kuramba achivhura. Kune umwe anga achita aiwa ndoda kunge ndinozadzisa aiwa namba ndo dziri pascreen zvakare munokwanisa kunge muri muno GoFundMe link riripo raChirenje rine story yavo yese. You can make a donation ipapo. Ndichida kutenda tine vamwewo vandibata. I'm not going to mention names anditi nekuchikonzero chekuti vanhu vakuru vandibata vakavimbisa kuti vane zvavari kuda kuitira baba Chirenje kuti nyaya iyi ibve yagadzirisika.
Baba Chirenje, pane chandadzidza kuti munyika yeZimbabwe tine vatungamiriri varipo vanotungamirira matunhu nenzvimbo sana Chief Chibanda vavava nema-honorables atinawo vakabatikana nenyaya yavaChirenje. Ndati ndiuya ndiri tinozivisa chinhu ichi. Vanhu vazhinji chinhu chavanga vasingazivi ndechekuti isu hatipo pakurwisanisa. Ndizvozvo. Takanga tisipo pakurwisanisa, taivapo pakungopublisha nyaya iri kudii sezvatinotenderwa nemutemo kuti tinofanira kupublisha news sezvadziri, nyaya sekuuya kwayaidi. Saka takanga tichipublisha but mukufamba nekutsvakirudza takaona kuti Baba Chirenje vakatengeserwa stand naBogus. Vakanga vachitaura nezvavo havasirivo vakavatengesera ngapajeke ipapo. Vamwe vanondibvunza patiri kufamba, ndanga ndiri kuGweru, ndanga ndiri kwaChachacha, ndakanga ndiri kwaChivi. Vanhu vanobvunza kuti but varume vai ndo vada kutorera Chirenje imba yake vakamutengesera. Aiwa, havana kutengeserwa naChipunza, havana kutengeserwa naDhube. Stand iri panapa. Amen. Tatipa jeke ipapo. Shungu dzangu ndedzekuti after everything zvaitwa, mufundisi Chipunza, baba aDhube, ihama idzi. Ende ihama kumashoko akataurika, mamashoko anogona asina kukufadzai imi semhuri yeZimbabwe. Isusu ini sasekuru wenyika, sekuru wevanhu, ndiri kuti ngatiwanei sekuita kwatakaita chinhu ichi, ngatiwanei mukana zvakare wekunge tiri tinowana mbichana kuregerera patinofila kuti apa pakaresveka, apa pakakanganisika. Zvinobatsira kuti tapedza tinoda kuti tipfuurire tiende mberi neupenyu. Vakuru vakatibata, I'm sure kuti vakuru vekuti havadi, vanokoshesa munhu wese munyika. Vanoti aiwa, isusuka mukutungamirira kwatiri kuita, tiri kutungamirira munhu wese. Uye kana tichibata basa paSaint TV, tiri kutosapota Saint TV yachona, tiri kutosapota Chibanda Media yachona, tiri kutosapota Chirenje wachona. Zvakare tichida kuti vakanga vachikwesherana naChirenje vange vari vanozonzwanana pakupedzisira, nokubatana, nokuva chinhu chimwe chete, nekuti pakupedzisira tiri mhuri imwe chete, mhuri yeZimbabwe. Saka inini sasekuru wevanhu handipo kuti tinge tiri tinoparidza evhangeri rekurwisanisa. Tiripo pakuparidza evhangeri rekuti paresveka pagadziriswe vanhu vonesana, zvinhu zvoenda mberi. Ndo munamato wangu. Kune vanofila kuti takataura mazita tikaresvera vanhu, ndine urombo, tiregererei. Dzimwe dzenguva tiri vanhu tinoita zvakare zvinhu pamwe pachona nekusaziva nekukundikana, nekuti tiri vanhu venyama tinokundikana. So hama dzangu, kubva iye zvino tichienda mberi, would like to celebrate with the Baba Chirenje, would like to celebrate the camp yanaDhube nana Chipunza. We want to respect them also, nekuzokwanisa kunge vari vanowinza patasvika apa nhasi. Basa richienda mberi. Zvakare sakanganwe kuti kana tasapota Baba Chirenje, mangwana tichasapota iwewe. Mangwana ndini ndichatouya paSaint TV ndine dambudziko rinoda kuti ndinge ndinosapotwa nemi. Saka ngatinge tiri tinosapotana, zvikuru sei tichitendera mweya waMwari kuti unge uriwo unotonga. Tine nziyo yatakaimbirwa kwedu kukereke, zvikanzi ndimi Ishe wemba ino tonamata, uyai mairi. Ndimi Ishe wemba ino. Kuroti ivo ndivo Ishe pazvinhu zvose.
ivo ngavauye vatonge. Ndizvozvo. Ndo patinoda kuti tinge tiri tinopedzisira ipapo, kuti pakupedzisira mutongi ndiJehovha Mwari. Amen. Saka baba, shoko renyu rekupedzisira ramungada kusira hama dzedu dzakatiteerera. Regerai nditange kutaura pamapedzisira kutaura. Hazvaigona kuti mugore ra1980 nyika ichitorwa kubva kuvadzvanyiriri. Vadzvanyiriri vakanga vauraya vana vakawanda. Asi aMugabe vakauya vakagara pasi naSmith nevachena. Vakaita hurumende vakaenda mberi yainzi reconciliation. Ndo nyaya yamataura yekuti tiregererane, titangidze pasva tichienda kupi? Kumberi. Tichienda kumberi. Isu hatina chikonzero chakaipa kuna bishop, hatina chikonzero chakaipa kuna anyone. Zvokutoti kana ivo vakatosununguka, iyo GoFundMe yavo, ngavapinde tiende kupi? Tiende kumberi. Chekupedzisira ndoda kuramba ndichikutendai mhuri yeZimbabwe, vakomana nevasikana, vana baba namai, vana tete, mose nevari diaspora, kuti aiwa tasvika, tichitendawo magweta atipamhidzira nguva yekuti tinge tinoti tambanukei. Izvozvo ndazvikudza nezuro ndanga ndisina mufaro namarimwe zuro ndaingoona kuti dai zuva iri ndaikwanisa kurimisa ndairimisa. Asi nhasi kuma3 kuma4 patabuda imomo ndabuda naamai Chirenje, ndandina amai Chirenje, permanent secretary wangu. Ndakati zvaitwa nevarume ava zvinotipa mufaro, ngatinyemwererei kuti zvinhu zvedu zvienderere mberi. Saka tiri kungovafarira nokuvatenda nokunzwisisa. Saka mazuva edu awedzerwa Uncle Saint kuti tisvike muzuva rechishanu. Hama dzangu, Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Mwari wenyasha zhinji varamba vachikukomborerai. Kune avo vanga vasati vawana mukana wekumhanya mhanya, mukana uchiripo, nhamba ndo dziri pascreen. Chiuyai tinge tiri tinozadzisa kunge tiri tinobatsirana nehama yedu Chirenje kuti basa ringe riri rinosvika pakupera. Aiwa, ndinowanza kuti ndikauya panapa ndinoombera maoko. Kuomberera ani imimi nekuti you deserve kunge muri munoomberwa maoko nekuda kwekubata kwenyu kwakanaka. Ayo, ngatimbosvitsai manja. Atinotenda. Aiwa, tinokutendai Mwari wenyasha zhinji varamba vachikuitirai zvakanaka. Sevanhu tinogona kukundikana kunatsotenda zvinosvika, asi kudenga kuna Mwari anogona kuona zvese zvakanaka zvamakaitira Chirenje. Iye anga ari anodzoreredza pese pamakatapudza nepamuchatotapudza usiku wanhasi namangwana. Mwari wakukomborerei. Aiwa, tatenda. Zita rangu ndinonzi Uncle Saint. Ndinozve chigotwe chemubaba namai venyu. Senyika inoyi, nyika inoyi vese vatungamiriri vakuru, vane mari nevasina, vadiki nevahombe, vakobvu nevatete. Sutiso vakobvu acho. Nevatete. Sekuru wenyu ndini 1, Uncle Saint. Usati wapedza ka Uncle Saint. Panapa tiri kupa vanhu mazita nemadoctorates. Tagara pasi naamai takaona kuti sekuru venyika vane dava vanofanirwa kututsirwa. Alright. aMugabe vakanga aibva kupeji iri kunosvika kupeji uko. Saka tati tikututsirei. Alright. Imimi kubva nhasi takuti Dr. sekuru venyika, chihanzvadzi chaamai. Omberai maoko. Saka takupai uchiremba. Saka chiremba sekuru venyika. Aiwa, tinokutenda. Aiwa, ndinogamuchira. Saka kubva nhasi, aiwa, ndakepewa. Ndofunga mazvinzwa. Ndakunzi Dr. Uncle Saint. Zvichipeswa nekunzi chidao changu chichinzi bhiza remujawu. Bhiza rinowina. Aiwa, tinotenda. Aiwa, tinokutenda Uncle Saint. Much love and God bless you all.